vamunanga gwava dzoka vave kutaura ino yapepa 2 manje pazvinhu zvaitika zviya zvekuti mapostori nemazion 4ED vaenda vakanodonata zvinhu zvekuzvipatara kwavari. Saka vanhu vane zvimwe zvavangachimbotaura taura. Saka ipo zvino ndikuzoona vamunangagwa vazoenderera mberi vachitaura, its like vari kuda kakutenda. Pari kuzoita kakuonesanwa futi zvakawanda nevanhu. Pari kuti we should be able to thank those who have donated. These are the people in the society who think about others, not themselves. They have gone out to mobilize resources for the purposes of helping those who do not have. I'm so grateful that such citizens in our country think about others, not about themselves. And I'm so grateful that they have done so. Ndo mashoko avabuda vari kutaura, ndingati hameno ndo kutenda kwacho kwavazoita pavakwanisa kunge vachireceiva zvinhu zvavapiwa zvekuzvipatara, zvinosaidwa maucheya mibhedha bhedha netumwewo twangoita se twangoendeswa endeswawo ipapapo. Now ndiri kuzoona mazimbabwens vamwe vari kubuda vari kuti some people had a bit of money but Zig made sure that the sick hand outs. Mumwe ari kuti meanwhile buying cars for chiefs in preparation for a referendum to his third term bid. Zimbabwe tine munyama. Donations, donations, donations from laundered monies. No functional government in Zimbabwe. Mumwe ari kuti hapana zviripo, wasting money. Musatinyaudze. Hey, vakomana mazimbabwens vakatsamwa. They have realized that their members have not been spared from command Chinese COVID-19 vaccination exercise after effects since time immemorial. They have been anti-hospitalization. What have is changed? Mumwe ari kuti dai pasina Smith akavaka parinyatwa negomo vanhu vachienda kung'anga nanhasi. You have to think like them too. Civil servants are suffering, yet you, Mr. Thinker, muripo. Aiwa, mwari kuti taneta. Zvinhu zviri kutaurika after vanhu vaona post yavo yavamunangagwa vachitraya kuda kunotenda vanhu ivavo. Ndopatotaura kunzi aiwa hai mimi wacho chero mukavatenda vaita something chiri nani, but imimi wacho munofanira kuitawo plan. Ndomashoko andangouya nawo ndasangana nawo ari kutaurika mhuri yeZimbabwe. Kusazivawo kuti imimi muri kuionawo senyaya.